inini mwana wangu ndinaye asi nekuda kwezvikonzero zvakaita kuti ndiite mwana mashoko andogona ayo kwete mashoko anogona ndoda kuti ukumbire ruregero murume wako uchitotaura mashoko acho uri kutokumbira ruregero rwekuita zvekuita kuita chiita tu mumba mangu ndomwe makatozooneka zvombo futi zvaishandiswa kuti marobhasi wayo saka uri kuti marobhasi ndio baba wemwana here zvombo zvakaonekwa nemapurisa wrong saka mukadzi haana kubatwa ero nemapurisa takumbira kuti mumang'ari Byron Vuta utaure muchidimbu chakaita kuti unge uchimang'arira kudza 9 minutes wataura zvako wakagara pasi utaura zvinonzwika pamusoro mambo inene kundoitwa Byron Vuta ndogara kwaMolive then kwasabhuku Dempetembe ndakasiya mudzimba wangu pamba then musi wandadzoka kumba ndakasvika chinzi mudzimba yangu abatsirwa ndonyaya yakati tangidza uti gaga asi utaura zvinonzwika ndakasiya mudzimba yangu pamba ndichienda kuSouth Africa gore ripi ndakaenda kuSouth Africa 2020 asi ndakazodzoka kumba ndichiziva kuti mudzimba yangu kane mwana asi mwana haasi wangu wakazodzoka rini so 23 last month saka kubva 2020 kusvikira 2024 wanga uri kuSouth Africa yoko mama mwana akabarwa rini akabarwa musi wa24 nokuti nini kwandakasumuka musi wa23 ndisvika kuno mangwana acho saturday yacho musi wa24 ndopandasvika wati mwana akabarwa rini musi wa24 last month mudzimai anamboya kuSouth Africa here mudzimai kakatomboya kuSouth Africa rini 2022 okay prayer yako ndeyekuti chii kuda kuti dare rikubatsire sei chauri kunamata kuti mambo wakubatsire nacho saka nda kuti vatibatsire ndechekuti mudzimai aende kumuridzi wemwana iwewe chaita kuti uzive kuti mwana wehasi wako chii waziziva sei inini pakauya mukadzi uku 2022 ndo patakaguma kusangana saka orita prayer yako tainzwa tichada kunzwa kudza 9 minutes pindura tipo ruzo rwako maererano nemhosva yari kupomerwa pamusoro wechangamiro inini mwana wangu ndinaye asi nekuda kwezvikonzero zvakaita kuti ndiite mwana murume akaenda kuSouth Africa 2020 yarusaura aenda kuSouth Africa 2020 ndakamboenda kuSouth Africa akandibata rafu ndikatumirwa mari yebhasi yekudzoka kuno kune hama dzangu ndikadzoka kumba ndikasvikogara pamba ndasvikogara pamba murume akatanga kusachengeta vana ndine vana 2 naye haachataure neni haachade kundifonera haachade kuita sei ndobva ndamboshingirira ndichingoti apa mwezi chiita sei zvichanaka kusvika murume atuma mama vake kuti endai munotora vana vangu akandiudza kuti iwe handichakuda sara wakagara pasitendi iyo ndoyawo benefita nekuti handabvira ndakambobvisa mari kumba kwenyu iwe handichada ndikasara ndikagara vakatora vana vangu ndikangosiya vana ndikati handingaite zvemakangatano pane vana murume akauya last year akasvikira kumba kwevabereki vake ndikanzwa kunzi murume akauya akasvika pakudzokera ndiri kugara pamba ipapo patakavaka tiri tese nemurume ndopanga ndibona kwaMolive ndokwandiri ndikatosara ndikagara pamba makapawana sei pamba
pamba takapatenga tese murume aenda basa ini ndichitoenda kumbisina chihodha chitengesa tikareza mari yedu tikatenga stand yedu tikatovaka tese. Saka murume aenda auya last year akagumira umba kwabereki vake akadzokera indobva ndasara ndichingogara nezera rangu ndichiri mwana mudiki ndotodo murume ndobva ndangoitawo zvandakaita ndobva ndaita mwana ende mwana akatongoyewo nemistake itozokuti ndakaita mwana ndichitoda. Aine baba mwana ntombowazivi mwana uyu ndakatomboitawo kutomboitawo zvekungofaremo musaka zvokuti ndingatonyatsa kuti ndikuziva kuti baba mwana uyu ndiani hapana wandikuziva ndosaka ndinoramba ndakagara pamba pangu pandiri. Zvekungoenda mumapati kuna namarondera kupi kwese kwese kuti kusvikawo. Here kuti pazvakaitika makambomwai mwadwa ya tanga takadhakwa zveshuwa. ari kupi mwana? Mwana ndamusiya ani munhu anayo. Mune vana vangani? Nemurume? Nemurume uyu ndine vana 2. Ndevake chaiwo here? Okay. Vari kupi? Vakatorwa naye vana 1. Chakumbira dare mutibatsirewo. Murume wako chiri? Murume wangu ndomuda. Chaizvo? Zvekutodaro. Wakamukumbira regere? Handina mbona ngekutaura neubva uyu. Saka watanga kumona nhasi? Tatangotomona nhasi pana. Saka uchamukumbira regere? Chamukumbira. Ungakwanise kutaurira murume wako wamuitira zvinhu zvakadai haunogona kuisa mashoko ekukumbira regere? Mashoko andogona kutaura ndiye kuti ndokumbira kuti andi. Tichakupa mukana wekukumbira regere kuna murume wako usati aenda mberi. Ita zvaunogona kuita kuti ukumbire regere. Itako. Mashoko kukumbira regere murume wako. Alright, mashoko andogona. Ayo kwete mashoko anogona ndoda kuti ukumbire regere murume wako. Uchitotaura mashoko acho uritokumbira regere kuita zvokuita ukuita. Alright. Chita tu. Itako. Babaiti murume wangu. Ndokumbira regere pane zvandakaita. Ndakazvita mukusaziva. Yange siri mhosva yangu asi kuti iwe ndiwe kunzi wakaita kuti zosvika pakudaro. Saka ndikukumbira regere kuti ndiregererewo pane zvandakaita zvandakaita. Zvokuita mwana iwe usiku. Mwana anonzani? Mwana wacho akaitwa asipo anonzani? Anonzi Akatendeka. Akatendeka apuwa zita nani? Neni. Bona regero rwabva kune mudzimai wako ita sekunge uri kutomupindura ataura mashoko ekukumbira regero. Aine handikwanisi kumuregerera nekuti akandishora to the last kuisa murume mumba mangu pambedha pangu handikwanisi kumuregerera. Right, mudzimai uyu wako ari kutaura kuti akaenda anga akuita zvekumabhawa zvekumapati akanoita zvaakaita ikoko akadhakwa. Iwe uri kuudza pfungwa yekuti akauya pamubhedha pako une evidence here yekutaura kuti mudzimai wangu pana andisipo ndiri kuSouth Africa paiuya varume kana kuti pakauya murume achirara panhingini pamubhedha wangu? Nyaya isaitika pakauya kuSouth Africa aigara kune marobhers. Amene kana makambonzwa nyaya yakaitika kwaMolive? Dzokorora zvakare wati aigara chii? Aigara kune marobhers. Akauraya mumwe murume aigara kwaMolive. Aigara kune marobhers? Aigara mumba mangu. Marobhers ndaigara mumba mako? Aitogara mumba mangu marobhers. Then pakauya pari kuti akauya kuSouth Africa akange atotiza nyaya yemarobhers ake. Shure menge marobhers kauraya. Iwe waichengeta marobhers kuno? Anambochengeta marobhers. South Africa ndakuenda ka1, ndakakuenda ka2. Saka pawakasiya waisa marobhers pawaitiza handina kusiyandesa marobhers. Ko marobhers unoaziva here? Zvakaitika pakakoma. Ndati marobhers unoaziva here? Handivazivi. Okay, taurako.
nyaya iyi yakaita kuti ndizoona kuti chokwadi kuti uyu shuwa akapara mhosva nekuti akatofona atova mubhazi achiti baba idi ndiri kuya ikoko ini ndakati ko chii chaitika anoda kunditsanangurira saka inini pana mukoma wake kari kubhozwana ndiva ndakabvunza ndikati ko mudzimai ari kufona achiti ari kuya kuti chii chaitika kumbaku mukoma wake ndo pakanditsanangurira achiti kumbaku aigara kuri marobhasi aya saka marobhasi aya pane murume wauraya saka iye kaita sei akutotiza kuya ikoko saka kachisvika uku ndikabva ndamubvunza ndikati iwe nyaya yandiri kunzwa iyi ichii handada kunditsanangura zvandakanzwa asi nyaya yese ndakanaita sei mai wako waitora vamwe varume achiunza pamba mumba mangu ndomwe makatozowanika zvombo futi zvaishandiswa kuti marobhasi wayo saka uri kuti marobhasi ndo baba wemwana here zvombo zvakawanikwa nemapurisa hongu saka mukadzi haana kubatwa ero nemapurisa mukadzi pakandobva kusouth africa ikoko then akatonitiza futi mai vake ndo akatomurekedzera bhegi rekuti anditize kuti kusouth africa aisvika kuno ndati uyu haana kusungwa here zvombo zvawanikwa mumba mako uyu pakazowanika zvombo angatotiza nokuti nyaya ichiitika saka nyaya ichiriko kumapurisa zvombo zvakawanikwa mumba mako zvaitsvakei hazvinotombowanikwa mumba mangu zvombo dai zvanga zvakawanikwa mumba mangu kana neminyaya yemarobhasi inonzi yauraya munhu dai nandiri pano here inini ndakatouya kubva kusouth africa ndauya kusouth africa mapurisa akatouya zveshuwa akatondibvunzawo mabvunziro avaindiita vachida kuziva kuti vanhu ava ndaivaziva sei ndokuvatsanangura matsanangura ndoita sei handaiziva nekuti mumwe murume wacho waivaziva sei wamboti handizive marobhasi mumwe murume wacho ari kunzi akanga aripo ipapo handiti ailoja pamba pabamukuru vangu ini pandingeenda kusouth africa pekutanga ndakasiya hanzvadzi yangu ichigara pamba pangu hanzvadzi yangu ndo yandakasvika ichiwirana nemumwe mukomana ailoja pamba pabamukuru vangu kwamolifi saka pavakazoita nyaya dzavo idzi murume yanga kusagara kwamolifi asi inyaya kuti orai zvakanaka tine revavakidzani vevanhu ava vari pano right uyu ari kusouth africa warume wangana wakawana wachipinda pamba inini ndimningine ava ndindakasara mukoma kwakaenda south africa pekutanga vakandisiya kubasa kwachanda munomu vavanditi vaenda south africa lockdown vyatanga vandifonera mukoma vakandisikunwanji andisienda kubasa isara kuchengeta maiguru nevanhu vaiwachengeta sei amaiguru ndaivatengera chikafu senemuriwo ndichengeta nevanhu iwo mukoma kuda south africa kuti vabhadharewo rent temutumidhoropa mukuru inini wandiri papo ndikatanga kuona varume avo vakuwanda sangasana nevanzvadzi yavo vakuwanda pabata kati inini homwe yangu yaidiki vanhu vandichakwanisa kuvachengeta ndikabva ndasuduruka kudaro ndo pandakazondonzi varume vaigara kwamaiguru wako vaita nyaya idzi akari maArmed robert amaiguru wako vatotiza vato kusouth africa izvezvi ndopandakana mukoma ndikati mukoma maiguru anzi vatoko zakanzi hanyaisi ndainzwa nani nasisi waudhara hanzi vatiza but inini kuno kwaina kunganza mari kuti ndidzoke navo tagaragara ndopazonzanzi namukoma amaid mo varongedza bhegi vanditiza kuno vachisvika kuno kumaiguru ameno panhamo yemuzukuru wavo ndo pavakasvika nemapurisa vari papo ora zvakanaka iwe wakaroora here ndakandakabisa wakaroora here mudzimai ndakasina pani ndakandakabisa tsvakira ikuru wanga usina okay makatorana rini makatizisana rini 2013 wakabisa tsvakira ikuno unozikanwa kumurere kwavo vari pere vabereki vemusikana vari pano munomuziva here kuti ndomukwasha wenyu munomuziva here kuti ndomukwasha wenyu ndomuziva okay ko vabereki vekumudzimai vari pere vano ndiani ndiamai okay munodziziva here nyaya dziri kuitika kana kuti maudzidzwira muno asi muzukuru muri kumuziva wako okay right dare ndada saka iwo uri kuramba ruregererwa mukadzi wako handikwanisa kumuregerera
Dawangu wakambata kakuti bwana aita akutaura sikonzero zvakaita kuti aite mwana sikonzero kuti azinzwe asi akukumbira kuti zvinowanikwa kaizvo. Dawangu iwe hauna mumwe mukadzi? Handina. Saka hauna imwe girlfriend yawakambogara ndiyo? Handina. Ndinoda kubvunza kuti noti matauro ari kuita mbuya mudare muno muteti mune muchida kuti vanhu vataure chokwadi. Tiri kunzwa zviri kutaurwa nemuramo wenyu kuti pane varume vakanga vachigara pamba penyu vaikazenge uyo paai kuchengeta yakatozoona kuti vanhu vawanda, pane vanhu vakawanda ndichakwanisa kugona kuchengeta vanhu. Imi muri kuti pamba paa pasina vanhu. Ndegara nehanzvadzi yangu ndo munondegara nayo hapo nokuti hanzvadzi yenyu one nokuti pandaenda alright. Imi pavanhu vamakatadza kuenda kumapati. Murume uyu anga asingandichengeti. Izvezvi kana mukatarisa foni yake akandibloka. Ndofana ne 3 years murume uyu andibloka. Haataure neni. Ndikasendera shamwari yangu message. Ndofana nditora ndakatombosendera shamwari yangu message ndogara South Africa kwaanogara. Ita baba Ed vanti unblock ntaure nawo. Aintaura kuti handizokutaura naye. Muzoti ngaina ntaura nevanhu vekumba. Kunyangwe vana chaivo vakatora vakarwara. Handikwanisa kutaura naye. Vana dzimwe nguva ndinotodzonzi vana vari kurwara nevanhu vemana. Saka kumapati waichengeteka. Waita wangu watanga chihurere. Aiwa kana. Zvazvo zvobwena unofaro zvangu mapati zvongoti ngobviso stress kuti munhu anganato ne stress. Pamakanga murume uyu asati aenda kuSouth Africa mamuchinwa wawai mainwa wameseri nemurume uyu iye anga asingamunowa asi maino aiwa akani ndasingambonowa Asi izvozvo akumwado. aiwa mazwana anchamwa Mapesera rini? ndani kwandasiya Mama chigara meza kuno mama chiri murume nemukadzi here kana mama rambana. Panga pasisina murume nokadzi nekuti murume wacho asina kana communication naye ndasingamuoni. Asi akambotaura here kuti achakuda. Akati ndudzi kuti handichakuda. Mate. Pastand ipapo ndipakutora. Kana une mari uchida kuextenda. Ndikato taurako. ndingada kubvunza pokuti ipo muri kuti murume uyu akanga ati handichakuda asi imi makazogona kubva kuno muchienda kuSouth Africa kumunhu anga akakurambai. Pandikaenda kuSouth Africa ndichinodzoka kuno murume yakabva azondiramba. Ndaenda kuSouth Africa murume uyu akatondita rafu ndi kuSouth Africa. Zvokuti inyaya kuti kuchinja mafoni dai mafoni asikuchinja. Yatotsanangura dare kuti murume akatiita rafu yakati kuSouth Africa. Murume ane mwe mukadzero. Ane mahurere kuSouth Africa. Aunoziva. Murume uyu anayo aitombobvisa paprofile pic cards. Akatombisa mukadzi paprofile pic pake. Ndikabvunza shamwari yangu kuSouth Africa ikataura kuti anayo. Wandaifonera wacho ndichimudza kuti ndimudze kuti ngandi andiblock. Achitaura chaunoti rafu. Dare rinoda kunzwisa kuti chinonzi rafu chi. Rafu yakakuita. Ndiri kuSouth Africa aiti kana even kana akatotambira mari akasara kutenekera chikafu ndiri. Dzimweni dzeko pane mwe musi wandikafonera hanzvadzi yangu so ndichimudza ndiri 12 o'clock ndiri panze ndichimudza kuti ndiri panze. Baba Ed vari mumba vakandivharira door ndiri panze. Murume ndo pakazonzi nani hanzvadzi yangu pane paungacharamba wakagara kunyika yasiri yako here chita kuti si udzoke ndobva ndadzoka. Pandakadzoka ndaifunga kuti paachauya tichataurirana. Asi pandakaona achigumira kumba kwevabereki vake ndakabva ndonoti munhu asisina kubasa neni akandibloka. Baba Ed ndi unblock alright tarambana ndaimudza tarambana yede iwa uchandida asi pane vana toda kutaura nyaya yevana aintaura kuti kana unoda kutaura nyaya yevana inonotaura nevanhu vari kumba. Wabereki wake wakabva wasara wasununguka pamusha ipapo. Ndakabva ndasara ndisino vana ukati ndauda wangu pano wandogara naye. Ora zvakanaka muchabuda kwekangu wakadiki munomira padhuze apa munodzoka manje manje dare rinombosara richikurukura. Kana kuregererana kwabva pamwoyo kwamanoitirana muri panze pamwe unogona kuvadzora pfungwa kakati hai nemudzimai wangu ndomuda kunyange hapo pane zvakaitika mudzimai uchamuda. Right. Vabereki vari pane gara zviva kuti mudzimai wakamuroora wakabvisa tsvakirai kuno. Vabereki vemurume vari pere. Okay. Baba vari namai. Okay. Ndo ndimune vana vanzi varipo. Ndimune vana tu vanzi ndimuruchengeta. Kuimai gara nemwana asina kuroorwa sei.
Mamusingari murore. Takatobhobhisa mari yekurora tichipa mwana wedu tanorora uyo amai yake nababa vakafa ndobva ataura kuti inini mari yangu aite sei aiziweni nemwe imba aminutanhira vabereki. Alright. Izveri aizizira urongo hwamamaronga semunhu iye mukadzi ndozvaakatotaura inanodya kuti vabereki vangu vakafa ndozvavari kutaurawo vachitsvagawo kungowanda nazvo asi handabura nambotaura izvozvo because kunyange tsvakirai kuna chokutoenda kwacho kwayakatoita yakatoenda zvenharo. Okay. Alright. Tine here ukama wekumusikana vari pano titaurire tinzwa tsvakirai kuno yakauya here pane here shoko ramakambonzwa kuti kuda kuroorwa muri chii chemusikana tiri hanzvadzi dzemusikana. Okay. Ngomutsvakirei kune yakauya but hapana njira dzakakuroora kushamira. Ndofunga kufambisa kwese kwavaita nyaya dzavo tina gogo vaisusikidzwa pamberi pavo gogo havana kana musumu chete vakatiudza kuti vana vangu vachafunga kuisa mari yenyu pandazi saka hapana chete. Okay. Tine mutongo uri pano ndo watichatedzi pamusoro imambo dare rasvika pakupa mutongo wekuti nekuti marambana govanai musha sezvo makauwana pamwe chete tengesai mogowana mari nepakati iwe Byron Bvuta nakudza naye munetsa.